Kushandiswa kwemishonga ine njodzi, makemikari, kwakanganisa nharaunda nenzira dzakasiyana-siyana. Kushandiswa kwemishonga kwakanganisa kutupukanana zvinobatsira zvakafanana nenyuchi, shiri, tupukanana tunokambaira nezvipuka zvemumvura. Zvinova zvine bandiko rakanyanya mukugadzirwa kwenharaunda nekuwanikwa kwezvokudya. Nyuchi dzine bandiko rakakura pakufambiswa kwemaruva kuti pave nezvibereko kumbesa dzatinorima nemichero. Mwoyo wangu wakandirwadza pandakashanyira murimi wemagaka kunzvimbo yeCrossdete mugore ra2017. Ndakaona mikoko isisina nyuchi, yakasara angove matongo, asi yaimbova mikoko yaiunza kudya uye nemari. Hapana anokwanisa kunditsanangura kuti chii chakaitika, asi mushure metsvagurudzo yandakaita, ndakaongorora kuti paive nemurimi anga asina ruzivo kuti aiuraya zvipukanana nenyuchi paaifirita minda yake nemishonga inouraya. Nyuchi dzakapera kufa, kufambiswa kwemaruva anoberekesa kukapera, magaka akadzikira gohwo. Izvi zvakabva zvaratidza kubatana nekudyidzana kwezvipukanana nenharaunda uye zviwanikwa nezvinowanikwa kuti pachishandiswa mishonga inouraya zvinova zvinokonzera matambudziko. Kubva panguva iyoyi ndakaona kukosha kunoitwa mishonga isingaparadzi zviwanikwa. Ndakatsvaga nzira dzekuvandudza ruzivo pamusoro penyaya iyi, kuti varimi vachangotanga vemumamisha nemumadhorobha vatevedzere. Ndakatora nguva yekuongorora yekushandiswa kwenzira dzinodyidzana nenharaunda dzisingaparadzi zviwanikwa. Ndikaona kudyidzana kwakanaka nenharaunda zvakandifadza. Nerubatsiro kubva kunyanzvi dzekurimisa nenzira yeorganic farming, ndakadzidza nzira dzekushandisa kudzinga hudyi ndichishandisa zvirimwa zvakaita segarlic, pepper, fodya, mashizha emapuranga, manhuwenhuwe mamarigotsi zvinodzinga tupukanana nehwema. Ndakadzidza kuderedza red spider mite. Mhiripiri inodzinga makonye, uye kurima ndichisanganisa nehanyanisi kunodzinga nhata muchomuliyo. Marudzi ese vane basa rekuchengetedza nharaunda kuitira marudzi achatevera wagoonawo zvisikwa nezvipukanana panyika zvinobatsirana nepasi rose, kuti zvatinorarama nazvo zvirambe zvichitibatsira zvisingaperi, hutano nekuwanikwa kwezvokudya uye neruzivo nekuremekedza kudyidzana nekurarama pamwe chete panyika.